Danetsana nomwana uyu nonyaya yekutukirira chitutsi mukati mevillage. Kapadza. Chiani ke ngavabusha. Chirere. Chirere. Mama. Taura itinzwe kama. Pamusoro mbayo. Ini village ndakutuka munhu wandakatukana naye ndi baba vangu kumba kwedu. Baba vangu vakandirova vandigarira matunduru. Zviro matundu ngetanetsana zvatanetsana. Inini ndinokurwadziwa nokurova handidi kunyepa mubayiro. Kutuka ndakaita sei? Ndakatuka. Tadaro inini ndinokurwadziwa kuti nokurova ndikaenda kupolisi. Ndamangara nyaya yangu kumapurisa. Ndamangara nyaya yangu kumapurisa, mapurisa akati ndemutenga medical affidavit. Ndokuti nyaya iende kukoti. Inini ndinokunzwisisa kuti tine ukama ndakazogara pasi ndafunga. Pakatondikwadza apa pangu. Baba wenyu. Baba vangu mnyina wa baba vangu. Baba wenyu. Baba vangu. Ndibandata ngendingosiyana nazvo ndozonotenga mushonga kupharmacy ndomwa zvangu ndobandadzokera kumwe. Timatagara dzinenge 3 days. Baba vangu wabhonokwira dare kwaSabhuku. Ndobandaona mupurisi waSabhuku achiuya zvanzi amai mudi wakupi kwaSabhuku. Ndobandasvika kwaSabhuku. Tasvika kwaSabhuku. ASabhuku vakataura bamudiki vangu vakataura nyaya yavo yanga vakwirira dare. Inini ndobandati kuna ASabhuku pamusoro yaSabhuku. Nyaya iyi inini ndakanga ndaimhangarawo kupi kumapurisa. Ndokubva zvanzi naASabhuku pana pandisi kutonga zvokurohwa kwenyu. Ndiri kutonga zvokutukwa kwamakaita sei? Kwamakaita. Zvokurohwa kwenyu endai kumapurisa kwamunoda kuita sei? Kwamunoda kuenda. Ndobandati zvakanaka hai. Nyaya ndobva yatongwa. Nyaya ichitongwa vamwe vakanga varipo vakamboedza kutseketudza kuti vatigadzirise. Baba vangu vakaramba kukumbirwa kuregerero neni. Baba vangu vakaramba kubatirwa kuneni. Ndobva vachiti inini ndiri kufanira kupa ASabhuku ava mbudzi musi wa12. Inini handina kuramba. Ndobva ndabvuma. Ndobva ndatosaina mubhuku kuti ASabhuku chavapa chii? Chavapa mbudzi. Tadzokera kumba apana kuita 3 days kumba kwedu kwangu nemaTombstone anga aripo. Pakapera maTombstone musi wa31 August. Musi wa1 12 asati asvika ndofana kunopa vambudzi yarewa iye. Kobva kwati warimwe dare kumba kwedu kwasekuru vangu. Zvikanzi uyu kutuka kwaakaita uyu achizonomusungisa. Nokuti inini ndazodzokera kumapurisa ndikanovatsanangurira. Mapurisa nyaya yandakamboya chimhangara panapo. ASabhuku vati havasi kutonga zvokurohwa kwangu, vari kutonga zvokutuka kwangu. Saka mapurisa ndobati michende munotenga affidavit. Nyaya iende kukoti. Inini ndinotenga affidavit ndobva ndarapwa ndarapiswa nesocial welfare. Nyaya yangu yabva yaendeswa kuWomen's Affairs. VekuWomen's Affairs ndobva ndavatsanangurira maitiro akaita chii? Akaita nyaya. Ndadzoka ndobva taenda nyaya yabva inotongwa futi kechi3 kwasekuru wangu. Zvikanzi sisu panapa uyu akasungisa uyu akabva amutuka. Saka ari kufanira kubva pamba pari sei paari kugara. Pamba pandiri kugara ndepavabereki vangu. Inini ndakafirwa nemurume wangu 2011. Ndobva ndadzoka pamba pavabereki vangu. Inini ndobva ndati ASabhuku inini handina kwekuita sei? Handina kwekuenda. Zvikanzi uchatsvaga kwekuita sei? Kwekuenda. Ndakutonda kunoudza ASabhuku kuti iwewe ubve muvillage mupi? Ubve muvillage upi. Sabhuku hama dzangu idzi dzaina unodza ASabhuku kuti mimi dzingai munhu pai muvillage. ASabhuku havana kuzoti aiyo chimira yatange taona kuti musi wa12 uyu mbudzi yangu hauye nayo here yandakamuita sei? Yandakamuchacha. ASabhuku akabva wagamba rekuti inini ndibve mupi? Muvillage. Inini ndobva ndadzokera kuWomen's Affairs. Ndobva ndanovaudza kuti inini ndadzingwa kumba. Handina kwekuenda nevana. Zvikanzi chiendei kuna ASabhuku vakauyananisei. Inini ndobva ndavaudza amai ndiga kuti Sabhuku vachakwanisa kundiyananisa nokuti Sabhuku vatotumwa kuti vachitondidzinga futi inini papi? Pambapo. Inini mbudzi yacho ndisati ndamboramba kuva panoti date racho asati futi ramboita sei? Rambosvika. Amai ndige ndobva nditi mimi chiende munotora protection order. Inini ndokuenda notora protection order. Ndatora protection order musi wekoti. Ana baba vangu vashedzwa kukoti uShambo. Vakatakura maSabhuku avo maviri kuenda kukoti. Tasvika kukoti inini takupa protection order. MaSabhuku akati ivo ndivo vasisade inini pai muvillage. Ndobva zvanzi naMagistrate kana muri maSabhuku muri kuti hamuchada amai ava muvillage muchienda kudare rani? Kudare ramambo. Tabva ikoko hapana kuita 3 days. Ndakabva ndashedzwa kuti kudare kwabushu kwababa. Ndobva tanotongwa. Nevanhu vaya vandakatora protection order vanga varipo nemaSabhuku angu mangani maviri. Ava vakati musi wa10 October ndofanira kunge ndabva papi?
ndofanira kunge ndabva pamba ana baba vangu ini ndava ndadzokera futi kumen's affairs ndikati ndakwenda kokwenda nevana nokuti vana vanoenda kuchikoro kana kokuvaisa ini nadhina amai ndiga akati aiwa imimi endei munogara pamba sabhuku achaziva kuti oita sei nemi nokuti kana mimi musina kokuenda paripo pamba penyu hapana kwamungaende zvechokwadi inini musi wa10 wangu wataurwa nasabhuku handina kubva nokuti handina kokuita sei handina kokuenda ndobva ndaramba ndakaita sei ndakagara ndobva ndazoona chisamoni chauya kuti ndakwirirwa nasabhuku kuti ndikuramba buda muvhireji mavo ndo zvakaitika mubayiwa inini kokuenda handina kutadza ndakatadza ndisi kuramba kutsva yangu asi kokuenda nevana ndikwanisini makatadza pamusoro embayiwa mwana uyu zvaakaita zvichokwadi kuti akaenda kumapurisa akaenda kukoti ndakaenda ndina sabhuku busha nekuti tiri padhuze nepadhuze taida kunzwa kuti nyaya inofamba akabvunzwa nameja siri kunzi ndanani wako akati ihama dzababa wangu meja akati nditaurire kuti ukama hwenyu hwakamira seapa zikanzi ihama dzababa wangu ndopakazi nameja siri ndati nditaurira ndopakazoti vaningi navababa wangu saka nyaya iyi yatongwa yataura meja siri apedza akati iwewo wakatukana baba wako unosungwa nemapurisa imi ana baba musamutuke asi nyaya wanzi ibva pamushana nababa wako ana baba wake ndo vakamuti ibva pamusha pana hatichabuda watinedza naasekuru wake haikuona isusu akanzi iwewo kana usina kugutsikana nazo enda kwachifu unotaura kuti ndatandaniswa pamusha nakuya handina kuya tadziswa nini ndasina mari yekukreda zvavataura ndizvozvo zvavakutaura ndizvozvo wewe chaikutadzisa kutiwo kana uchinge watadzirwa nababa unoendawo kuna mwana baba isana akusha kuti tikutadza kugarisana zvakadai pamba pane kuita hundu nababa ndozvandikuti zvakatadzira naye wesisiwo ndishama ugere ndino vana vadiki vakadai sokuti vangana vakawanda waunoita kuti ivo vanhu nekutuka kwako vakope munhu wakope hakuna kungoti kukanganisa mbayo toda kupagadzirisa panepapo kuti kana uchizobudirira kuti wagara ugare zvakadi zvakanaka nekuti kapasvesvira tiri kutokonzera kuti vana vadika vadzidze kuti munhu anotukwa so kana wadzoka kubva kumurume ukamboenda kai ukafirwa ubvunzeri murume wacho wachitotambirwa nachemo ubvunze murume wacho ndokupi taura ndomuziva murume wacho ndomuziva akabvirei yakanga nemusha wake ko wakabvirei taura pamusoro emubayiwa inini pandakafirwa nomurume wangu 2011 ndakagara 5 years ndagara 5 years ndakarwara ndandine mwana mudiki anga ndigore ne6 months ndo pandakazotsorwa nehama dzangu tichidzwa kumba nokuti papasina munhu anondichengeta musha wenyu uri kupi womurume wenyu wacho uri kupi kwamatangwana ndati uri kupi kwamatangwana dzimba dzenyu dziri kupi dzemurume wenyu akashanda kwamatangwana kwabushu saka yadhi yenyu munayo yadhi yangu kwamatangwana iri saka muri kuda nonetsere ko hama dzako dzikakutora iwe warwara dzakatadza chii aiwa dzinotadza mbai nhasi wakuya wandadza wakutuka returning soldier be careful musha munodhumana zvokudhumana zviya asisi dzidzai kuti kana maenda madzoka musi kugara navo zvakanaka uri kuona amaindiki zvakuita izvi vakuedza kudzidzisa kuti enda vari kuti dzokera noita protection order asi inotaurira nevanhu iwo bva usvika ubvunzonzi uyu ndiani obva kuti hama dzababa wangu iwe hama dzako dziri kupi kana dzidzi dzababa saka kutsvage musha mehama dzababa iwe une kwako kune hama dzako toda munhu ane hunhu hwakanaka pamusoro embayo uyu mwanaka muroora wangu murume wake mukoma wangu Adamu watangu wauya kwabutu ndavatonga vaenda kwachirere vatonga vaenda kuna sabhuku kusinyowa nevatonga vaenda kushamba vakakutaura kuti vakanotora prospective order
Mwanzo kuende kudai. Ambuya mswata kataura we abhurure vari kumadai. Nenyaya yekuzibe pamusha. Handiti vese vakauya. Tiri kubaira. Tikataura nyaya iyoyo. Tikataura kuti aiwa abhurure vari kuti ibai pano. Wani pako paunovatira pastendi pako. Kana zvakunesa enda kudai. Saka baba vangu vanga vakatomira kuti uye kudai usina kutangirwa naSabhuku. 1. Number 2 atembo. Murume uyu akafa. Chezero wacho akazofa kuti. Akaenda baba akapunza imba, akatengesa zvidhini. Stendi yakutaura hapana imba akapunza, akatengesa zvidhini. Tirera yakanga iripo tirakita akatengesa. Mundo kunyamahombe kana kuti akatengesa pakati nomurume wake akatengesa. But pamurume manje kumuroora wangu panomhiripiri. Anotukirira kuti baba wacho kuti chakati chako. Vana vaunavo havazi vako. Iwewo futi vana vaunavo havazi vako. Iwewo futi hauzari. Muroora wangu. Ndozvaka sotesa abhururu vake baba vake nasekuru vake. Muroora. Saka vakati aiwa iwo ibva. Zvokuti dai anga ari munhu akanaka anga dai akaenda kuna Sabhuku. Zvandadai nevabereki vangu ava. Sabhuku dai wandi pastendi. Kana kuti dai akadzokera kunaka mbaiwa. Honai zvandaitwa navanhu vokumusha kwedu. Tafunga zvokuti tidzokere kustendi yangu. Zvese izvi havana kuziva. But ndoda kutaura munoona kuti vanhu vangu vari kufurira vanodzimba dzavo. But iwo wakutambudzika manje nevana. Enda kwakati. Kana waenda kudati taura zvakati. Kana waenda kudati ivo vachigara mumba mavo. Zvinoona nhasi pauri. Hama dzavo dzirimo munomuroora nhasi. Wauya nani? Si. Rikati timubatsira mwana wanyu. Tomubatsira sei? Mabatsiro atinokuita ndaifunga ini kupa pako pokugara nokuti pamba pababa vanhu vavo vakatuka vakaramba vachiona uri pabhanzi panguva yekuvaka kunyanzi kwachena uende pako unovaka ndosazi hausi chirema uno maoko kaina makumbo. Chirema ndo chinofanira kuchema kuti ndino dambudziko nokuti iwowo mitezo yako yese Mwari vakakusika zvakanaka ino mitezo yakakwana. Saka unofanira kushanda uvake pokugara usudiruka padhuze nana baba. Sabhuku ari mubhuku renyu mwana. Avariko vana vacho vakasati tukafutika. Tinoshaya pokuvabhadharisa mbudzi. Ani mbudzi iri kuuya. Iri kuuya. Ndiye ari baba mubvunze. Ina sikura mbukwa pambudza Sabhuku. Mari? Andisikura mbukwa pambudza Sabhuku, Sabhuku ndo pambudza. Haiwa ri musitaura naSabhuku. Kwayakatonga judgment yavo javo. Iwe gara mushena wangu. Sabhuku ene mupa pokugara. Ndinokupa nguva yekuti uvake. Pamusoro mbaya nondibvumbidzo kutaura. Zvakanyanya. Zvandanji inini hangu shuviro yangu yandanga ndinayo. Yanga iri yekuti inini ndichachemberera ndichigara pamba. Shuviro yangu yanga iri yekuti inini ndivakire vana vangu pokugara kwamatangwani. Vana vangu voenda kundogara kumba kwano. Kumba kwavo. Inini kana chienda kwaHosigero kana ndichienda kupi ndoenda kuti vana vangu vavahombe. Pana ane 18 years. Sabhuku bushu. Ambuye. Akube kutaura. Amai ava suva takaenda navo kukoti usiku kukoti takadzoka zvikanzi tisaiti tikati takaenda kudare nababa zvikanzi nababa hatikwanisi kudzinga baba vacho asipo tikadaidza dare nababa wacho nehama dzacho dzikati chii hatisi kuda pano nezviito zvakara zvomanje kuti ambuya ava ndaamaini vangu kutaura baba kuroora
ambuya vari kugara pamusha pababa pavakati pacho pamba pabhuru apapa vangu vari kugara neboyfriend musha mababa chimirai ipapo tembo mapedza sabhuku ipai mwana wekugara ndikugara nani ndogara nevana vangu amai ndakakubvunzai futi ndakatuma mupurisa wangu kunoferefeta akaona kuti musha makarerutsa musha mangwana zvenyu zvokuti mangwana musvika musisiku rega ndikutsanangurire rubayo mugara nayo boyfriend ndinayo boyfriend inogara pasekuru aye nepasavaki tiri padhuze nepai endai mugara naye pamba pake handigara naye pamba pake nokuti handigona kutakura vana kwamatangwani ndichienda navo paboys friend vana ava wanda ifo kwamatangwani saka kuti ndivatakure ndiende navo timboteererai kamai ndosamuzopedzisa matuka vana munobatsirikana muri mwana mudiki ndokuhausikirwa mwamuchitaura tokwada kuti muende zvakanaka sateererai avo sabhuku avarambe bhuku rekwamenatangwa ndinonani ende munopa vana vedu nzvimbo yekugara imi minzwisisai varume ava vari kuita vamuri kuona vari kunetseka nenyaya iyoyo shuwa imi mungati mungawise boyfriend pamba pamugara pababa ipapo vanhu vachiona muno mumusha ngatitaure zvimwe zvacho musazvirerutse kudaro mani atemo haisi boyfriend murume takaita guva kwamurewa takataura mudoora veduka ndisaura futi tikati ndova tinoda kuenda navo vanogona kunemba nzvimbo dzedu dzei dzechibhoyi taenda navo zvakanaka kwamurewa tikandokutamba guva redu tikapedza tabva ikoko manje murume wacho ari kuti boyfriend ndakada kutanga kurwisa mwana wangu sabu zikanzi iwe akakupa mvume yekuti muende nomukadzi wangu kwamurewa ndiani mama avarambidzwa kupinda murudo katiitai kuti tavarongere solution madzimai anorasika kasi tiripo pawagaita ndizvozvo mama sarudzai zvamuda munopawa stand yevana handiti boyfriend iripo haichachinja amai munhu anoda mubatsiri wake ndizvozvo mukubvumira neni ama vakurira vakanyarate zvaravo endai munombogara kwasavaji muchivanzibikira vana unorara kubi uku kumba uku stendi kuchichena ibvai pamba apa pamura sei vana vari kugara pamba pasekuru vavo imi minorara kuboyfriend muchivanzibikira vana vanhu ndikuona mbi vachiita noise yakasimba protection order iri kushanda kasimba hamuse mudzi womusha wakuona munhu ari kunyepera kuti mudzi womusha hausiriwe uyo ndoni musha wako kwamatangwana saka solution unayo ndiwe apa neboyfriend no tanzwawirirana zviri kutanga mangwana usiku wanasi muchanoenzera mese haisi secret mabva kudare futi matongwana mamwe ende nhasi munosiya foma kumbezi yevana mutakura 2 munodzirwa muri kupi iyapera ende munosaina ava munovapa stand ava chivaregedzai stand inopowana stand iripo sezvamanzwa zvataura vakatengesa marata vakatengesa zvidhina vakatengesa munda musarapa vana ndiani muvana ndimhuzi akaifanira kunge aripo pano nhasi ndiye munopa responsibility yevana vake vana vafanira kuwana pokuenda mukomo vana vafanira kuenda pokuenda ende responsibility iyo ndiyasabhuku nemusarapa vana musarapa vana risibonde musarapa vana ichi vana saka ndakupai responsibility iyo ichi andikuda ndichiti kuchichena zvinhu zvichita sei zvamba zvakanaka mama ende mukwasiravaji vana ngavachengeteke ende munosaina madyiwa nenjuga aindiroro bhegi ringarangana nemutoro inandikwanise kuenda kwasavaji ndanga ndichikumbira kuti inini ndombosiya zvichikomba chacho bhoza ndingarasei vana aiwa nyama inida kufara ndokutenderai endai kuboyfriend zvevana vangu vacho chikapachena ndovavakira rai sarudzo ndeyenyu imimi sarudzo ndeyenyu kasi makazongobatwa gomba riripei zvazvenyu isitakupai solution iri permanent makanonoka kuvaka uko imimi mwari akudzorei kudenga andizvozvo tapedza
dai matoya makakaisa pasi perunwa ndajiwane njuku kwaimimi kuchitsvaka imi maakuda mukadzi here nyaya tapedza iyi ngairambe yakanaka chiendaiko